Bamini muri aiwa boss zvese boy boss ndimi zenyu mune kamini grocery ke 20 dumba aiwa zvakatorongeka zvakadai so because to last year ndozvatiri kudaka kwete zvokuti anzi munotengesa futi masini zvauriwo mwaya grocery watengesa apa mumba muri clean ndiani watsvaira nasi ane mufesi wake muzukuru ndiye arumbopote achimbobatsira pakutsvaira kaka aiwa nasi muri clean ezvimasmart zvauriwo tengesa futi grocery wacho usatengese kuda unofane nzara ezviona watobhoma mumba muri kunhuhwirirawo very smart nice vanhu vanonakirwa chiona mumba muri smart plus uri sober so sezvauri naso zvako zvekudhakwa nemusombo andona taura zina basa aiwa bhoze kuti aiwa muri smart deja mari pakazoni uzvona muri smart akaramba kadaro afaramba asi aritsvaira woiwe kana uri wautsvaire ari ega atsvaire hatidogara newe uriwe iwe ari ega atsvaire uyu ari muzukuru wake ari smart ndiye ari kugara naye ndiye ari kutsvaira mumba ega atsvaire uyuwo utsvairawo mumba ivo zvozvi muri smart very smart kobraya mozora munhuhwirirawo mune good smell chakanaka usatengese mapalets angwa zvauriwe aiwa Clinton yevhika hapana chikunetsa hapana saka bo mati kunyanyu ndei iripo ndeyekuti tikashaya grocery ronatengeswa chii chinoitika aiwa munhu anofanira kumbera padisciplinary committee ukangonditadza mafuta kurwa nezvizvi iwo ningwaina unomukumbira unomukumbira usamupe aiwa anoziya sei une mukanwa makashata kuti dai une mukanwa makashata wakudonza vatuluza isirakwere aiwa Clinton yevhika wakatuku aiwa apa usatengesa ukaendesa uko chete uko plus you have to give thanks kakune munhu atenga maita bongo mangu aiwa grocery ndariona aiwa vasimbisa kava kurangarirawo aiwa magona january disease imomo plus covid futi ndichatomboona january disease yacho andona aiwa magona yevhika aiwa akawanda